Good afternoon, guys. I hope you are good and I find you well. If you are new on my page, welcome to my Facebook page. If you just started following me, welcome. Just want to let you know that, you're at the right place. I hope you're having a good day, a very good afternoon to you all, guys. My name is Jean the Blessed. I am blessed, okay, just like all of you. If you believe it, you say it. We are blessed, and it. Just arriving home now. And today we are doing Kana Part 1, and it. Today we are doing Kana Part 1. Hi guys, how are you? A very special good afternoon to all the subscribers. I hope you guys are doing so well. I hope you are so good. I hope mascara zvakanaka nditi kuchosvika kumba isu vamwe now. I'm going to beat someone with that door. It's really irritating me, please. We are good. Baby's fine. I'm just tired as usual, but I refuse to be tired. I am strong. Now, the word of God says, if you are awake, you say you are strong. So I confess what I want to feel. I am strong in Jesus' mighty name. Thank you so much, guys. Those that are saying I'm glowing, I'm glowing, I'm glowing. Amen. We thank God for that. Where are we now? So just waiting for people to come so that one wasazoti sisi jini matikurumbizira nditi. You normally know if we are above 100, then we are starting. And I saw some good positive response to some people in subscribers page. They got responses. I'm so happy for you guys from the Australian farms. I'm so happy for you. Tonight I'm going to be giving you the second batch of the other farms for those in subscription page. And next week on Tuesday, I'll start giving the people on Telegram the first batch, and so today I'm going to be giving the people in subscribers the second batch of Australian farm links so that you can apply. I do not accept people on my live video when I'm doing these programs, okay? I do have programs that I invite people on the live, but now tukumbwedza kugadzirisa 2023 and the agenda is that we are working, I'm pushing now so that at least by 2023 vanhu munema kuziva zviri kokuyenda nezvokuita anditi. So that's the agenda why I'm pushing now. I should be resting, but I'm pushing so that at least 2023 vamwe venyu munema kurova pasi. 2023 vamwe venyu vanenge vako Australia, vamwe vanenge vako Canada, vamwe vanenge vako America, vanoda havo handiti vanenge vawanirwa nyasha naMwari. Zvinhu izvi zveFacebook an online application zvinoda kuaplya, you know, zvinoda kuti uve nemoyo murefu, zvinoda kuti usaite give up. You need to apply as many applications as you can. You know, I remember the other time when I really wanted to relocate, I used to mirror like 20, 30, 40, 50, you know, and you'll be surprised you get a good positive response. What you wanna mukana wekusarudza kwaunoda nditi unocheka kwese, you weigh in my options, you weigh in my benefits. Hazvo zvokuti ukangoapply ku Australia wosiya ukaona zveku Canada wozvichikuitira, you try and then you weigh in my options kuona kuti kunonyatso kuitira ndekupi, and then you go with that. But usanete apply ku cruise ship, apply American biodiversity visa, I apply. You never know kunobuda mukana wakanaka nditi, and then you go with the best. You are not the best option kana kuti unonamata woti Mwari Mwari ndiri kuseka hangu munhu ari kunyora fadzai mapurazi hanzi ndakusvikirai ndandanzwa nezvinyaya. I love you too, girl. Woti Mwari chindiratidzai ndotora option yipi ndoenda kupi, you know, but at least unenge waapply kune ma-options. So that's the reason why I'm pushing, so that next year mukazondona ndisakwanise kukubatsirai nema-applications oro pamberapo, maybe, I don't know, you know, I don't know how things work. Just in case, at least mnenge ma-apply mnema nema-options. So I'm pushing, and I know a lot of you wants me to do everything, and kwanise kuita mabasa
mabasa ese at one go. Mukandiona ndichipusha neagenda, ndinenge ndawana mukana. Priority yangu ndo kunokwaniswa kuendwa nevanhu vazhinji. So ndinoisa priority kuvanhu vasina ma-skills, atinoti ma-critical skills, vanhu vasina ma-degree, vanhu vasina ma-qualifications, because ndo majority yevanhu that are suffering here in Africa. You understand? Vamwe vese tine ma-qualifications, mikana inouya, mikana inobuda. Even here in Africa, we are not doing bad. Hey, mkoma richi, muri kutsvagwa nevanhu. Pane vanhu vaikubvunza inezuro kunzi sisi jini, mkoma richi varipi? Pane munhu aikutsvaga inezuro anzita suwa mkoma richi. Ndikati mkoma richi vari busy mazuva vari kutravela a lot, zvikanzi vari sei muroora nemwana. Ndikati vari bo. Saka mkoma richi itai muchibatika. Handiti muri kudiwa. Handimaona kugroup kwenyu kusubscribers kwazaraka. Anyway, Anza Ijin Wachinja, I think it's a boy. Guys, we don't know the sex of the baby. We don't want to know. We want to know when baby comes out. So we are not ready for the gender. You can guess, but Anzina matigimu ruku blisha kaiwe. Matigimu ndoregera dego. Ita numbu wangu ono tuno blisha say. Unaita murungu. Anyway, guys, regandisi yanina matigimu ne vanhu vese vari kunyora vanona kids. Zvamuri kutosimba kumeso. Ndasimba, musikona zvaita malips angu. Ndagara ndine ma-thick lips, but nawo atokura. Munongozivawo nhumbi inokudza zvese, anzobvumwa nebleach. Ndodiko matigimu, ndoda kuita murungu. Rega ndiite murungu matigimu, pamwe ndikaita murungu ndinowana ma-followers akawanda pano. Ndopindawo mu1,000,000 followers paFacebook. Chinodena chimatigimu. Anyway, I love you, girl. Ndakusuwa tigers. Anyway, how to subscribe? Guys, batsireva vamwe comment section anditi, hesi Vesibuhle Brown. Yes, Vesibuhle is here. Thank you so much, guys. Rega indipinde munyaya mundima munondiziva mazuva ndiri kukurumbidza kuneta. Saka rega itite basa sebasa anditi. Nhasi tiri kutaura nezve tambokurukura guys. Nhasi tiri kutaura kutsvuka uko musikana. Let's see. Everyone has got their own gender. Nai isina dedi takati mwana toda kuzongomuona kuti mwanai paanobuda, so we'll let you know. Nhasi tiri kutaura nezve Canada. Ngatiitei zvebasa, ngatimbosiyana konhumbu munayo ka everyday mune muchingondiona. Ngatimboitai zvebasa. Nhasi tiri kuCanada. Nditi Vesibuhle is here. She's my girl. I don't know if the other team is here. I've got my family and friends all over the world that are planted all over the world. Vanondibatsira kuresearch anditi nekundipa tsvakirudzo yandiye ndichida maringe nezvandiye ndichitaura. So nhasi tiri muCanada. Saka tichinge tichiti Kanana, meno whatever Kanana. Handidi kutaura nyika mazita akawanda stereki because ndinonetswa naZuckerberg. Saka Canada toiti Nanana or Ameno. Tokuti chi kuCanada. Tokuti chi, but ndokwatinoda kutaura nezvako nhasi. I can subscribe a message uneziro zvikanzi naadmin amupo. Ndipo paMessenger, handibatike paMessenger. Please guys understand, handisi kubatika paMessenger kusvika ndadzokobva maternity leave. Handiti kuMessenger kune pressure isingaita, handisi kubatika kuMessenger. Kana paine munhu ari kunditsvaga kuMessenger unobatsirwa neadmin naPA, ndiri kubatika kusubscription page. Kana. Okay. Saka takuti Kana, nditi Kana. Okay, Kana. Ndikubatsika to those that are looking for me, subscribe ku subscription. Bvunze vanhu vari ku subscription page. Ndiri kubatika, ndinowanika ku subscription page. Kuri free, kuna kuwanda vanhu. Ku Messenger kwakawanda vanhu. 1. Ku Messenger kunotumirwa zvinhu zvinotyisa. 2. kuMessenger kunotumirwa zvinhu zvinondichemedza. Nditi saka ndosaka ndakabviswa kuMessenger kwangu. Kunotumirwa zvinhu zvinotyisa, kunotumirwa zvinhu zvinochemedza, kunotumirwa zvinhu zvinonzwisa tsitsi, and right now necondition yangu I'm very very emotional. Ndosaka ndakabva. Kunotumirwa zvinhu zvinotyisa like mapictures evanhu vanenge vari desperate vachida help, but right now I cannot deal with that. Anditi munongozivo condition yangu. So anyway, we are 250 right now, 251. We can start. So nyika inonzi Kanana, Kanana or Nada, Canada.
nanada. Okay, nyika inonzi nanada. I think I love nanada. Ngatitei nanada. Nyika inonzi nanada inyika yakanaka zvisingaite. Handiti unofanira kunzwisisa terminology yepanapa. Ukapotsa na osi nanada ndo mazita atinoshandisa, because ndikataura mazita chaiwo Zuckerberg anobva avhura nzeve kudai. Handiti saka tinoita tichirasisa. Ndinonyimwa mari yepanapa ndoida guys. So nanada inyika yakanaka chaizvo nai, inyika yakanaka kudarika England yamunoda, UK, nanada like Australia. For me ndingada hangu kuenda kunanada kana kuAustralia. Ndo nyika mbiri dzandinoda idzodzo, nanada neAustralia. Aiwa America handide, ndoda nanada neAustralia. Ndo nyika dzandinofarira dzekuti ndingade kuenda kunogara nevana vangu, kwete United Kingdom. Aiwa handikude. Saka nanada kwaita mukana. Nditi mukana uri kunanada wakafanana nemukana uri kuosi. Handiti ndiwe kumaprazi. So hurumende yakatobvumira. And then kunanada zvakare kune mukana wevanogeza madhodha echembera. Handiti makeras uriko mukana wacho, ndichataura nezvawo zvakare. And then kunanada, nanada ine mukana yakawanda guys. Rega ndimbokuvhurirai. Nanada ine mukana yakawanda, isai malove nemalikes. And ndoda kutenda Rofi. She knows herself wherever she is. She knows herself. I'm not going to mention a location for security reasons. Rofi, thank you so much. You are such a darling. You are my plug. I love you very much. May God bless you. I pray for you. May God increase you mightily. And everyone else that helps me, and everyone that supports me, and everyone that is in subscription page, and everyone that replies in comment section on my behalf. Achibatsira vamwe guys, I pray for you. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Basa iri rakakura handingamborikwanise ndiri ndega. And my testimony ese anouya panapa hakusi kugona kwangu ndega. Handiti it's everyone that plays a role nekubatsirana nekuremindana. We have got a lot of people that play a big role. We've got a lot of people like Mkoma Richie. They've been committed to subscription page from January up to now. They are still there and they support me. They help in comment section for free. And I just want to thank my personal assistant. She goes beyond the duties. I just want to thank my husband. He's amazing. Whether arikubasa, whether aripamba, he goes beyond and above his role as my husband in supporting this agenda and this page. I just want to thank my admin team also. They play a huge role in replying and helping people in comment section. You might not know them because vanongoshandisa zita rangu because it's a part of the admin team, but most of the time handisiri ndinopindura. Kana ndirini, you can easily tell it's me, except ku subscription. Only me that responds ku subscription page. Andina kuvapa masimba ekupindura ku subscription page, but here ku messenger, I just want to thank my admin team, my husband, my PA. Thank you so much guys. Makandi koshera, and I pray kuti Mwari vakuitirei zvakanaka. I love you very much. So and everyone else outside South Africa, everyone else in Europe, in Australia, in Canada, in America, in New Zealand. Ndine nyika dzakawanda dzandiri kupiwa maplugs dzansandatombobatabata nedzadzo. Thank you so much. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. When we help one Zimbabwean family, tabatsira rudzi rwese, tabatsira nyika. Because munhu one akabuda muAfrica akaenda kuAustralia kana akaenda kuCanada, tinenge tatobvisa nhamo mumhuri iyoyo. Handiti anonoita breadwinner agosupporta vanhu vakasara kumusha. So when you see this, look at a bigger picture. We are not just helping munhu one, we are helping families and families, and we are seeing testimonies. And mbiri iri kudzokera kuna Mwari nekuna Jesu. Handiti vari kuramba vachitizarurira mikana, and matestimony tiri kumaona. Mwari ari kuitira vanhu zvakanaka pano papage. I just want to thank everyone that shares this live video. I just want to thank everyone that subscribes, that shares, that put my hearts, my love, my likes in comment section. Thank you so much. So regaiti chipinda munanada nditi. So nanada, like I was saying, it's a beautiful country. The only thing there kuti kunotonhora, okay? Kunotonhora because kuduze nekunzvimbo dzinotonhora stereke. But kunogarika zvakanaka, kune mabenefits akanaka. Once wapinda nemapepa unorarama upenyu hwakanaka chaizvo. And kune vai vane shungu dzokuda kuzoenda kuna America chichichi munenge maapadhuze nayo. That's another advantage yenanada, okay? So regai tipinde. So mukana uyu
basa zhinji ririko rekumapurazi ekunanadha ndere kunhonga mahapuro, handiti kunhonga mahapuro nekushanda mumapurazi ema-apples, handiti ehe. And then salary yavo ndiregerewo nhasi ndaswera ndisiri pamba, ndaandiri busy, I wasn't working from home, so handina kucalculator, but I can quickly do that now. Ndikupei roughly ndikuwekerei how much it is the salary, okay? So it's 15, okay, vanogona kuita maths comment section. It's 15 to 20 Canadian dollars per hour, okay? So tongoti chotanga ne minimum. Okay, let's do minimum. It's $15, 15 Canadian dollars per hour. Total noshanda 8 hours times 8, that's 120 Canadian dollars. Canadian dollars 120 ndo minimum. Maximum it's 20 per hour, so we say 20 times 8, that's one maximum, that's 120, that's 160, okay? 160, total 160 by 5 per week, that's 800 Canadian dollars per week, times 4, that's 3,200 Canadian dollars per month, okay? Do maximum. Minimum, we say 120 times 5 times 4, that's 2,000, that's 2,400, okay? Regatise neretira nhasi tuone kuti imari kuma US dollar, because we as Zimbabweans tinonzwisisa madollars, handiti ibasa remupurazi 2,400 Canadian dollars to rands, Canadian dollars to USD. Okay, so mari yacho shoma ku dollar, okay, minimum ku US dollar we are looking at 1,783.24 cents, and then maximum yacho, let's do this, maximum yacho, that's 3.200. Maximum yacho, that's 2,377.65 cents per month, okay? So 1,783, just bear with me, this is just an introduction, part 1 yenanana nditi, so andimhanye nepesi yako oro kutaura zvaunoda at your speed, bear with me, we are working with my pace, anditi handidi kupa vanhu information vasati vaziva zviripo nezviri kuitika nemari, handiti. So minimum salary yatinoti mari shoma yaungawane kana uchinzi wawana mari shoma, it's 1,783.24 kuma US dollars, 1,783 US dollars. Yatinoti unganzi wawana mari inonzi normal, it's 2,377 US dollars per month, okay? Tobva ipapo ndakudzai salary. Mabasa aya hawanikwe mumataundi, handiti anowanikwa kumaruzeva emunanada, okay? Mumaruzeva emunanada, so anowanikwa mumaruzeva kwakasara, hamusi mutaundi. Unenge uchigara kumaruzeva, saka don't worry about cost of living, kunogarikika zvakanaka stereki, ende kana uine uchihora mari shoma idzi unokwanisa kutorarama upenyu hwakanaka stereki. And remember, hausi kugara mutauni, nzvimbo dzese kana kuti nyika dzese kunodhura kumataundi, but iri basa iri ndere kumapurazi, handiti vanogadzira, vanokubatsira kuitisa visa here. Ndikuoneka chibheji jina mbiri hauna bheji resubscription suite, hausati wasubscriber. Vanokubatsira kuwana visa, saka mabasa aya ese ekunanada ane visa sponsorship zvakare, handiti ehe. Ndopinda pa okay, let me go deeper with it. So so information
Okay, hurumende yekunanada iri kusapota vashandi vanouya kuzoshanda mumapurazi nekuti vanhu veikoko havadi basa rekumapurazi nekuti it's out of town, vanoda kugara mudhorobha vachienda. Ndosaka hurumende, saka there is a high demand yevanhu vanoda vari kudiwa kuti vaende ikoko. I'm going to give you the number tichienda mberi anditi and then kuraidza kuti zvinhu izvi zvakajeka ndichazokupai zvakare link rekuapplywa kwevisa racho handiti. I will come back and talk about it later on. Nhasi regai timbopinda handiti, because kune mumwe mukana futi they are looking at taking vanhu vekunze kwenanada vanosvika ivo 550,000, okay, gore ra2023 tikutaura zvevanhu vanosvika 550,000 mugore ra2023 mabasa akasiyana siyana. But nhasi ndiri kutanganira kumapurazi pane mimwe mikana zvakare yandichange ndichitaura nezvayo kusvika ndati ndavhara nanada. Handizive kuti zvichanditorera mazuva mangani, ezvino kuti nawo ndikaita 1 hour ndakuneta, but each day kusvika ndakudzai kuti taakuvhara nanada tinenge tichitaura nezvayo. Kune mabasa, kune vaya vaichemera UK ekugeza machembera nditi aripo zvakare, but handisi kutaura nezvawo nhasi. Nhasi ndiri kutaura rekumapurazi. Sezvamunoziva ndinoda kutanga nevanhu vasina mapepa, vasina kuita makosi eukera, vasina maqualifications, ndo vandinotanga navo. Tozoenda kunemi makera nditi bosi matori nemaqualifications nemacertificates. So regai ndikuudzei kuti mabasa aya ari kunzvimbo kupi. You know, I go into detail so that you know fully very well kuti ari kuwanikwa kunzvimbo dzipi. Ekunhonga maapple kune mabasa anoita iwo 350 ari kunonzi kuOntario kuCanada. And then koita ekunhonga macheri kuri kudiwa vanhu 115 ari kunonzi kuBritish Columbia muCanada zvakare. And then koita anonzi fruit kana kuti mavegetable picker like mabroccoli chichichi ariko zvakare anoita 450 kuOntario kuCanada. And then totaura macitrus fruits ariko zvakare ane vanhu vari kudiwa vanoita 120 kuMontreal muCanada zvakare. And then ndoita kustrawberry, kunhonga mastrawberry nekumapeka, okay, kuri kudiwa vanhu vanoita iwo 480 muToronto muCanada, mudhuze nemtown come, you know, Toronto muCanada. And then that's the capital city if I'm not mistaken. And then toita vanonhonga mablueberries kuri kudiwa vanhu vanoita 80 kuCalgary muCanada zvakare. And then koita vemagrapes, okay, kunhonga magrapes kuri kudiwa vanhu 75. This is latest information as of today, okay, ndinoshanda nelatest.com. As of today kuri kudiwa vanhu vanokwana kuita 75 kuCalgary muCanada. And then koita vekunhonga madomasi nekumapeka kuri kudiwa vanhu vanoita 200 muToronto muCanada. Mabasa ese aya ari kupiwa nevisa sponsorship handiti, zvichireva kuti unobatsirwa kuita visa. Mukana uyu wakajeka, hapana mari dziri kubhadharwa, hapana mari dziri kuchajwa, okay, hapana, musanyeperane kuti chichichi, hapana agent. Asi sezvamunongoziva, handingataura panapa, you know what's happening. Ndikabata topic ndikaitaura, kune vamwe vanobata vari munyika idzodzo maZimbabweni vobva vamhanya vogadzirisa mapepa. Ina handisi kunyika idzodzo, handisi muAustralia, handisi muCanada, I'm in Cape Town, South Africa, but kune maZimbabweans. Handi muri kuona vamwe vari panapa vanobva vabata information vanenge vasina, but varimo munyika idzodzo, but vanobva vaibata vobva vada kumhanya nechinhu handiti. Ndo vanobva vatanga kukudzai kuti kana uchida visa uya ndikubhadharise, kana uchida visa uya ndikubhadharise. But kana information ichibuda yakadai, it's free. What do you do as a Zimbabwean citizen? Just be patient with me and listen to me. Itai zvandiri kukudzai. Apply directly. Chimbi musanonoke. Like vari kusubscription nezuro vamwe vakatorara vapindurwa nezvekuAustralia handiti kumapurazi ekumaAustralia. Ndichingoisa malinki chimbi kanda. Nekuti maZimbabweans ari munyika idzi vanobva vati changamu, because hati ndiri kuannouncer
muchiona mazuva ari kuteera mafacebook page anenge azara neinformation iyi, but ndakutangirei panapa zvichiri zvemahara. Saka the idea ndekuti kana chinge ndataura, don't waste time, do it quick. Mazimbabweans asati abata mukana, mazimbabweans ekunyika idzi vakabata mukana, because vari on the ground vakuchikurova ibhegi manje, makuchichajwa mari dzemaagent, makuchirohwa chibhegi. Hanzi Vezu, thank you so much. Nanada ina agent, Jean is right. Don't be deceived. Apply directly. She's in Canada. Apply directly. Mukaona manzi link rauya riri kuda mari ndere chitsotsi. And musashitambire malink andisina kukupai. Andiri kukupai malink ndeye kudhila nemaridzi vecompany. Imwe yacho nchekupai Nanada link ndeye kuapply visa directly, okay? But kuti uapply visa unotanga waapply kuprazi murungu akanakirwa newe ochikupa tsamba iyoyo ndo inoita kuti it's like a sponsorship list, ndo inoita kuti uwane basa uwane visa rekupinda muNanada under agriculture, okay? Saka musamhanye, you need to apply first. Be patient. Online application inofizura, inoda moyo murefu, but that's the only way. Ndakakudzai from January up to now kuti the only way you are going to live in this world is kutamba ne computer. You need kuziva computer, you need kutamba ne computer. Ukatamba ne computer urowe mari nevanhu, okay? And mukana kana uchinge wabuda, ndakakudzai muna August kuti ndichauya nenyika inonzi Nanada, ndichauya nedzimwe nyika, but mutactic uripo vana veZimbabwe, kana ndichinge ndarelease information kudai ibvei mamhanya nechinhu mhanya inacho ukanonoka wasara. And here the only thing is obvious, mtemo weFacebook, I was trained by Facebook, ndinofanira kupa Ryan, I'm going to spank you now. That door is irritating me. Sorry, nchambo discipline mwana inaye ari kuramba achivhuravhura door, handisisiri muofisi mangu kanda akushandira mupindwa nevanhu vese, they keep disturbing me. So Ryan, move. What are you doing? Either way, you are not done with your homework. 1, 2, close the door and go. I don't want you. Please move. Anyway, so my link eosi mabasa ekumaprazi ekuosi ndakaisa nezuro, vanhu vamwe vakatorara vapindurwa, because remember patinorara kuno kuAfrica ava vekuosi vamwe vanenge vachitomuka, I think it's during the day or whatever, I don't know, then I get confused nema times. Vanenge vachimuka, I think so, something like that, or vanenge amaskatera, I don't know my time zone edu, but it's the same thing, vakatorara vapindurwa. And then kunoko kuNanada zvakare, I think now dzakumakuseni vari kumuka nawo. Saka pandiri kuisa manheru ndo mukana wako kukanda. And remember manheru internet iri fast because iwe vanenge vachimuka, saka application yako inoonekwa, so you ziva time zone. Nanada is we about 6-7 hours, takasiyana ne 6-7 hours, it's like almost like America. So vachimuka iwo chikanda, isi ndopata kwegadzirira kuenda kupedza mabasa nekunorara, wokanda ma-CV, wakanda ma-CV, application yako ndiye kumaprazi. Hamusi kusenda ma-CV ane teachers position, hausi kusenda CV rine ma-degree ma-diploma, hakusi kudiwa vanhu vema-degree ma-diploma, vanhu hauwane basa bosi vanozviziva kuti unovatiza. Handisi kutaura musandiudze zvokutaura, mambo ndinzwa ndichitaura zveTB test, no. Mambo ndinzwa ndichitaura zvepolice clearance, no. Handisati ndasvika ikoko, saka imbondimirirayi, slow down for me, okay? So maona kuti kuri kudiwa vanhu vakawanda sei. Handisati ndatombopedza dzimwe nzvimbo dzacho. Apple Picker Jobs, Albertina kuri kudiwa vanhu, British Columbia kuri kudiwa vanhu, muCentral muri kudiwa vanhu, Bereswick muri kudiwa vanhu, Nova Scotia muri kudiwa vanhu, Ontario muri kudiwa vanhu. Pfeke maglass angu. Skatashuwani, ameno ndikupronounce zvakanaka, handisitomboona wese, muri kudiwa vanhu. So guys, mukana uripo, nyaya iripo ndeyekuti apply. Whether uchaenda kusubscription, whether uri kudiwa kuTelegram, hanzi nhasi mune hasha,
handina hasha, but I get irritated nekumhanyirwa kubvunzwa idzi. If you understand me, you understand how I work. I just get irritated nekumhanyirwa kumberi, because ndisati ndapedza video ndinopa munhu wese mukana wokubvunza mubvunzo. Saka zvokuenderwa pamberi like ndichiita live video, remember neichitarisa mucomment section kuitira vanhu vanotuka vamwe, vanhu vanobloka. Saka ndikaona matopics, vanhu vachitaura matopics, it really like distract me. So before ndapedza video, I give people should we call it a day? Seriously? Ndunu Catherine, ndiri kumwedzi manje. Wow. Okay. Ndunu Catherine, let me show you, darling. Okay. I'll show you, sweetie. Where are you? Just guys, just hold on. Okay. Okay, thank you, Vezubuhle. I will ignore them. Okay, I will ignore them. Dinongova bana nasa andisku blocker. I just ban them. I just give them a second chance. So I just ban them from the stream and it. Yeah. If you are new here, pana papa taurwe zvisina basa, pana papa taurwe zvisina disrespect, pana papa taurwe zvekupenga, atitaure zvinhu zvisina hunhu zvisina disrespect. This is not a page ramajaira rinoitwa zvese zvese. Pana pane order. Kana usingakwanise kubehave, usingakwanise kutaura nevanhu zvakanaka, usina mukanwa makanaka, uchida kutaura mashoko anonyadzisa, panapa ndinokubvisa anditi ndozvitori panapa. As you can see, comment section is clean. So anyone that distract ndinokubvisa zvakanakisisa. Ndamubana, don't you worry, ndamupa second chance, ndamubana. I just ban here from this live stream. If she comes back again, I'll block her. That will be a last chance. And anyway, so this is about kupika mafruits, vegetables, nekupeka munanada. Musazobvunze kuti sisi jini mukana uyu wakamira sei, okay? Mukana uyu wakamira sei? Ko inini vakune vamweka regani mbanda pabata ipapo. Sisi jini sisina chikoro, isu hedu ana madhumbe, isu hedu ana firimoni, isu hedu anozodai vakazodai. Guys, ndo saka ndichitanga nemi. Apa ndepenyu apa. Hapadiwe chikoro, hapadiwe experience, hapadiwe chii. Ndepe kunonhonga mafrutu. Takakura kumusha tichirima chibage, tichirima nzungu. Hapana basa risinga. Ibasa indakakurira kumusha ini. Tichirima nzungu, tichichera nyimo, tichidii. Apa kungonotema mafrutu nekunhonga mafrutu. Unongochudzwa kunzi tema wakadai, kana kuti tinomadai nekamuti, tinomadai neshizha, iwe kungoteerera zvataurwa nasupervisor, kunhonga mafruits ako woisa mucontainer. Muno muSouth Africa tine vanhu vazhinji vanoshanda mumapurazi muno muSouth Africa. Hazvinetse, it's hard work, rinoda munhu ari strong and fit, because unenge uchifamba wakamira anditi. Dzimwe nguva unobereka mabasket kumusana like my apple, or handizive kuti abroad vanoshandise chii. Dzimwe nguva hameno kuti vane machine or whatever, I don't know, but ndo basa racho. Saka musazoti ko isu tisina chikoro takazoti ndo zvemunhu wese. You know, here ndinotanga nevanhu vasina ma qualifications, tichipinda like I told you, nanada ine ma opportunities akawanda avhurwa. Ndichange ndichikuudzai zvimwe zviri kumberi, including rekunogezesa chembera nditi. Saka mikana iripo, and munenge muchibatsirika, and next year muchange muchinzwa matestimony pano. Ndo panenda kuposta zvimwe, ndinoposta zvimwe handiposte. Is English not needed? Okay, fine. Regai tichazosvika kumubvunzo, handisi kupindura mubvunzo. Vese vari kunyora mubvunzo mucomment section, handisi kukuignowai. Ndichazokupai mukana zvakare wokubvunza mubvunzo kana ndapedza live video. Right now I just look mucomment section kune vaye vanotuka, vanonyobvura vanhu, vanotaura zvenyanzi. Ndosaka ndichitarisa mucomment section. But mibvunzo yenyu ndichapindura. Handiti? And then kune prize 1, rega ndicheke kuti mangani. Kune prize 1, okay.
kune prazi 1 randaona rinoda munhu ane transport, saka iroro randikupei linki racho, okay, nekuti rinoda munhu ane transport because hanzi kure netransport yakawanda, saka rinoda uchizvifambira netransport, saka iroro handikupei link yaro, handiti, nekuti obvious ukasvika munyika mota yekufambisa unenge waiwana kupi, zvinotozoda waita sei wasetla, saka iroro handikupei. Asi mamwe maprazi ese ndichakupai. You need kuapply kumaprazi aya, excuse me, you need kuapply kumaprazi aya, nekuti varidzi vemaprazi ndo vanokupa offer letter. Offer letter ndo yaunoshandisa kuenda kuvisa, saka once ungopiwa tsamba yepaprazi nemurungu, visa wakutoriwana bhozi hurumende rakatora sei you are sponsored, okay. Tichadzika nema, nditi nhasi introduction yedu yekupinda munyika yeNanada, okay. Hapana vamwe vanobvunza knowledge, ndambokuudzai futi knowledge, hapana knowledge yaunodirwa kunge uinayo kubasa rekunanada, nditi ibasa rekumaprazi, saka hauna knowledge yaunodirwa. Basa iri, okay, basa racho nderei, nderekunonga mafruits munzvimbo dzipi, kumamisha nekunzvimbo dzinorimwa munanada, okay. Experience required, unodirwa experience here, aiwa hauna experience yaunodirwa. Saka kana mchita ma-CV enyu ana mkoma gomba uko, pardon gomba wanoitira vanhu ma-CV mcomment section, please make sure kuti ma-CV evanhu vekumaprazi haana experience yakawanda, havasi kuisa ma-degree, havasi kuisa ma-diploma, okay. Let me emphasize on this. Unogona kunge uine degree, unogona kunge uine diploma, uchida kungowana mukana wekupinda munanada, handiti, saka hauise okay, hauise madegree ako ma-qualifications ako apa, because vanozviziva kuti uri kuda kungopinda unotiza, saka unombozvibvisa. Kana wamo unozogadzira imwe CV rekuapply mamwe mabasa, apa iwe uri kuda mukana wekupinda, handiti, mukana wekupinda ndo wauri kuda. So musaise madegree, musaise ma-qualifications, ingoisei kana zvekuti ndaishanda maprazi, oro ndaishanda mumunda, oro ndaita zvekupeka, ndaipeka kumasupermarket, ndaipeka kupick and pay, chi. Okay, don't be overqualified for basa iri. Havane nekuti wakadzidza sei, handiti. Experience inodiwa hapana, knowledge inodiwa hapana, chinodiwa ndechekuti you speak and you can write and communicate in English, ndo zvakakosha. Visa sponsorship, yes, mabasa ese aya for 2023 ane visa sponsorship, handiti, unogona kunonoka kurespondwa now, okay. Tikufana kutaura nezvazvo now, for vamwe vanogona kukupindura, vamwe vanogona kunonoka kukupindura, but it's for 2023, okay, 2023. Saka gara CV yako yaenda, gara wataura nevarungu, gara wataura namuzvinaprazi, ehe. Nanada inyika iri kupi, ndokumbirawo masava team vanobatsira mucomment section, mubatsiriwo vanhu vanyowani vari kusvika. Kana tichiti Nanada tikureva Canada, please. Handikwanise kuramba ndichitaura zita rekuti Canada nekuti ndinopenalizwa salary yangu pano paFacebook, handiti. Saka mutactic wepano papage, bvunzai vamwe kuti Nanada zvinorevei, vanokutsanangurirai. Hatitaure mazita acho kuti dyo, tinogona kuti osi, tinogona kuti Nanada. Okay, I hope mapabata vanyowani vari kungosvika. Accommodation munopiwa, maprazi mazhinji vanopa accommodation, angori mashoma asina accommodation, asi maprazi mazhinji anokupai pekugara. Relocation support yakafanana nematickets endege munopiwa zvakare, okay. And then munopiwa futi inonzi medical insurance mwedzi mitatu yekutanga, okay, mwedzi mitatu yekutanga. And then ndinozokupai zvakare link revisa sponsorship kune vanenge vapindurwa, nditi kuti visa unotanga kuri apply sei, zvinofamba sei. Ndinozouya zvakare ndoita zvandakaita pabiodiversity visa yakavharwa nezura, nditi kuti tino apply sei. You know me, ndinouya step by step ndichikudzidzisai kuti visa racho renyika iroro rino applywa sei.
I think tataura mari ndakuudzai, zvinodiwa ndakuudzai, mabenefits ndakuudzai, ndiani anokwanisa kuapply ndakuudzai, list kune mabasa ndakuudzai, mabasa acho nemalocations ndakuudzai. Yeah, I think I told you everything about basa iri rekumapraza. Nditi, let me go here. Let me just give you a hint now. Ndisati ndaenda pa question and answer. I just want to give you a hint ye mamwe ma topics achange tichitaura nezvawo. Okay? Let me give you a hint ye zvimwe zvachange tichitaura nezvazvo. Ma topics ari kuuya emunyika yeNanada. Nditi nyika yeNanada iyi tangoita yema fruit chat, and then I've got a huge okay, so nasindaita zvekumaprazi, I just want to show you also, tell you some topics that we are going to be doing moving forward. Okay. Cruise ship takapedza nayo Elizabeth Jobo. I will answer questions now. Let me rega ndipedze zveCanada nditi. Ndoda kukuudzai some of the topics we are going to be talking about. Maringe nenyika yeCanada. Ndisati ndaenderera mberi. Okay, so vamwe vanhu, sorry for that, vamwe vanhu mamwe matopic anchange ndichitaura nezvawo ane mavisa sponsorship for 2023 munyika yeNanada. Ndichataura nezve mabasa euplumber, okay, plumbing jobs. Ndichataura nezve welding jobs. Ndichataura nezve matruck driver. Ndichataura nezve packaging companies, companies anotora vanhu vachisponsor visa muCanada, and then fruit picker ndataura nezvayo, and then ndichataura nezve saka agriculture ndo akawanda, and then emakera nditi. Saka those are the topics I'm going to be coming back with. Maringe nenyika yeCanada, but I believe ku agriculture ndakudzai zvese, ndakudzai zvinotarisirwa. Basa rangu kukupai malink emaprazi nditi, basa rangu kukupai malink emaprazi aya kuti muapply. Saka nhasi ndiri kupedzesa vari kusubscription page tichipedzesa malink ekuAustralia. Saka nhasi ndiri kukupai the remaining, not the remaining, but the links that I selected emaprazi ekuAustralia ndichakupai ekupedzesera. So ndakudzai kuti mamwe matopic andiri kuuya maringe neNanada, matruck driver, mawelder, plumbing jobs, packaging jobs, nemakera. Okay, matopic andataura handitaure zvandisingazive. Saka kana paine zvandataura zvandisina kutaura, zivei kuti handisi kuzotaura nezvazvo maringe nenyika iyi. Matopic andakuudzai, matruck driver, packaging, makera, mawelder nemaplumber ndo mamwe mabasa aripo. Andishataura nezvazvo.
on this topic. If anything adds up, ndinenge ndichikuudzai. Andisina kutaura nezvazvo, zivai kuti handisati ndawana mukana wacho, handiti zvinenge zvichida kutsvagurudzwa, and handitsvagurudze kusvika ndapedza zvandinazvo, handiti saka ndotanga ndapedza zvandinazvo because mikana yacho yakati kana nchinge ndapedza zvandinazvo ndopa ndichabata mamwe matopics. But for now I just want everyone kuti manzwisisa here nezvekuma-fruits, mari yacho, ma-requirements, zvinodiwa. Kana mine mibvunzo mochibvunza nawo, okay? Tikutaura zvenyika yenanada, ndikutaura zvemabasa ekumaprazi, mabasa epackaging, mabasa ekupeka nekunhonga mafruits, ndo andiri kutaura nezvazvo. Mamwe matopic munenge muchimawana every day. Ndakudzai matopic anchataura nezvazvo: maplumber, mawelder, madriver, makera. Any topic yandisina mapeka, any topic yandisina kutaura, handisi kuzotaura nezvazvo, saka musandibvunze nezvazvo nayo, okay? Andataura nezvawo ndo andiri kushanda nawo. Nhasi tiri kuita zvekumaprazi emuCanada. Kana paine vane mubvunzo, bvunzai. Malinks emabasa emaprazi ekuCanada, vanhu vekusubscription page ndinokupai mangwana, okay? Mangwana after live video ndopa ndichakupai malink ekuCanada emaprazi, handiti vanhu vari kusubscription page, and then vari kuTelegram ndichazokupai malink iwayo. Tomorrow is Thursday, so Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ndichakupai next week, excuse me, next week Friday ndopa ndichakupai malinks ekuCanada, okay? And then next week Tuesday ndichakupai malink ekuAustralia. As you know, ndinotanga kupa vekusubscription page because that's the VIP. Ndakadziswa na boss wangu Zuckerberg, saka ndo vanotanga kuwana malinks wo apply. After 5 days ndinopa vekuTelegram. Vekutelegram they don't subscribe, they don't pay anything, ndinozokupai, okay? Vane mibvunzo, this is your time. I'm left with how many minutes? I'm left with it's about 15 minutes. Vane mibvunzo, bvunzai. Ndikatopedza kana nchinge ndataura nezvetopic ndatopedza nayo, handiti age restriction kunongodiwa vanhu vari young and strong, handiti vakasimba vari fit, basa rekumaprazi. 5 years permanent residence inowanikwa after 5 years everywhere, handiti kana uine mhuri you can go with them, haukwanise kuenda navo asi unozokwanisa kuvatora. How do you go about subscription? You send a message ku messenger, admin anokupindura, okay? I'm taking mibvunzo yenyu now. Toenda sei kuTelegram, bvunza mucomment section, kumbira anyone mucomment section vanokubatsira, oro enda pane any video yandakaita nezuro oro marimwe zuro unowana link reTelegram, woenda ikoko unobatsirika. Ndiri kudawo vema-CV anonzi Pardon Gomba arimo mucomment section, handiti munongotsvaga Pardon Gomba munomuwana mucomment section, ndiye ari kubatsira vanhu nema-CV. Ini ndangomirira hangu link, okay? Hausi subscriber, saka link uchaiwana next week Thursday. Ma-subscribers link vanoiwana mangwana, okay? Kotsa Kiani, ma-cruises yakavhara here, ndiri kuzama kuapply but iri kuti close. Hongu interview yakaitwa, last interview yavo vaita nhasi, saka handizive kuti vakavhara here or what, but last interview yavo muSouth Africa vaita nhasi. Zvema-cruise takataura kubva rini 2 weeks ago. If you want to learn, but they don't close all, there are so many cruise ships. Enda ku Telegram kune ma link or subscribe, you get my links emamwe kweku apply. Makore kuna nada farm. I don't understand this question. Yes, my TQ. Okay. Ndukadza kupindura mubvunzo. I'm at work, I would like to visit the video. Yes, handidzime video. Ndiana ari kuti I'm at work, handidzime video. Video inogara panapa, but because pari busy, unogona kutadza kuiona, ndino uploada ku YouTube yangu. Zita rimwe chete zvakare, Jean the Blessed. Make sure you subscribe and click a notification button so that ndika uploada ma video ema topics ane ndataura nawo ese unomawana
kuYouTube, and very soon I think by God's grace ndichange ndichiita revision yematopic ande ndaita pawiki kuInstagram anditi. So make sure you subscribe kuInstagram zvakare, zita rimwe chete, Jim the Blessed. And then never. Come to mama. Come to mama. Okay. Anyway, why are you crying? Say hello. Say hi. Anyway, say hello. Mommy's doing a live. What do you want? Why are you crying? Salary, it's 1.8 to 2.3. Change. You are crying. What do you want? Doctora, what do you want? And then my links ema tracks anowanikwa here tati ndo topic imwe yatichaita nezvayo, so I'll let you know. Ndasvika maapakati. Go if you want to go, don't come back. And then Hanzichi, cat what? I love animals. I've got 2 cats. Cat family. What is a cat family? I just love cats. I've got 2 cats. Inodipa ma dependence. Unozomatora nditi kunotanga kupinde wewe and then ozomatora. Sorry, my questions enyari kusvika. Ndiri kuscrolla. Madependence jina mbiri ndakupindura nditi pamadependence. Murerwa Teresa, chinodiwa kuti uende kuCanada necaregiver certificate. You need to wait for the topic anditi. I don't know kuti ndichaita rini, but remain on the page, you know pandinoita topic iyoyo. I can't discuss about it today, okay? Tapapi. Pardon Gomba anzibudikira, mukoma Pardon Gomba anzibudikirai. Ndofunga ari kuda kuziva kunodiwa vane makore mangani in terms of age. Information yandinayo haina age handiti, but munongozivawo above 45 zvichienda mberi inonetsa kunotanga upenyu hunyowani kune mamwe manyika nditi. Remember vanhu vekunyika dzakasiyana siyana like ma students vanotoenda kunyika idzodzidzi kunoshanda, saka kunotorwa vanhu vari kuma from 15 to 24 years and stuff. So yeah, and kwanise kukulimita anditi Mwari vanogona kukuvhurira door uine 50 years dzako ukatowana visa ukaenda unoshanda. So I can't limit you, but nyika zhinji dzekunze hadzidi vanhu vati kurei nekuti dzinoti you are high risk, munenge makurwara makushandisa ma resources avo. So that's the only reason vasingade vanhu vati kurei. But with God everything is possible. I'm a child of God. So as long as you are fit and you just apply, wonamata kuna Mwari, Mwari vanokuzarura mukana nditi. He's a God of impossibilities. I can't limit you. Ndikakulimita nenda kuitira utsinya nditi. Anzi sisi jini kakaka kupindura imunotiza imi. Kai kako. Guys, mibvunzo yenyu iri kumhanya, mibvunzo yenyu iri kumhanya, mibvunzo yenyu iri kumhanya. Oh, kutsvuka kwomusikana matigimu. Ameno, muchandinyepera imi, muchatifadza nenhema. Ko vari HIV vanodiwawo here. So guys, let me tell you something. Ndanzwa nevanhu vari positive handiti. Let me tell you something, guys. Don't limit yourself. HIV is just like sugar diabetes. HIV is just like blood pressure. Chirwere. Saka vanhu vane blood pressure havachashande. Vanhu vane sugar havachashandere. Munoshanda as long as uchinwa mushonga wako. Iwo ndio unoziva utano hwako. Handiti ndimunoziva kuti munonwa sei chirongwa chako. Don't limit yourself. Don't discriminate yourself. You are just a chronic patient. But vangani vari kurwara vachifamba. Gore rakapera vanhu vanga vasina HIV vakafa. Gore rakapera vanhu vanga vasina HIV vakaorewa neCovid. Saka
discriminate yourself. So don't say we have got so many young people in our generation vari HIV positive, but voregedza kushanda here nekuti vane chirwere veduwe. So please don't discriminate yourself. Mabasa anowanikwa kumunhu wese. Chirwere cheHIV hachisi chirwere chekunzi upenyu hwapera. Nditi unonwa mapiritsi ako zvatinongoona vamwe zvigwindiri vari kufamba. Tete Jini muri vanosponsa kuti uende nayo here. Iwezve watsvaga basa ndiwo unotanga kutorwa. Iwe wozoshandawo wotora mhuri yako. Vanosponsa iwe uri kuenda kubasa. Nditi iwewe uri kuenda kubasa ndiwo unotanga kutorwa. Okay? Itopiki yeinhasi. Itopiki yenyika inonzi Canada. Mabasa ekumapurazi ekuCanada. Verenga subject iri pa live video. And if you are a woman, look at the job description, you have a better chance. Sure. Okay. So guys, pane vamwe vachine mubvunzo here maringe netopic yanhasi. Mangwana ndiri kuuya zvakare part 2 asi tichitaura neimwe topic. Ndati matopic asara, tasara nebasa remadriver ane mavisa sponsorship, matruck driver, and then tasara nemakera, tasara nemawelder, tasara nemaplumber. Ndo vanhu vari kudiwa. Nditi vane mikana zvakare yekutorwa kuenda kunyika yeNanada. Nolini, what link did you put here? Sorry. Okay. I don't know this. Nolini, what link did you put here? Okay, I'm going to do this. And this is what link did you put here? Okay. Okay. Electrician Jaramba, I'm asking on behalf of someone uchauya mukana. Guys, don't limit yourself. Musati zvangu zvaramba chakati charamba. It's just that today I'm not doing that topic, okay? Ndiri kutaura matopic akawanda, tinoita 1-1. Yes, kana uine driver's license atacha futi paunoita application yako. I think we discussed that. Pandai. Chinja. Ndokurova. Don't scratch my couches. Buddha. Time out. Buddha. 9. Ndawanikidza Ginger achiscratcha imike akukurova iwo. Chai. Okay, so zvandisina kutaura nezvazvo handipindure handiti. Zvandisina kutaura nezvazvo, I'm not going to talk about it. Tichaita visa kana vanhu vachinge vapindurwa nemapurazi tichaita visa. Vari kusubscription page mangwana ndiri kukupai malink ekuCanada nditi mabasa mapurazi aya ndinopa vekusubscription page mangwana, and then nhasi ndiri kupedza kukupai ekuAustralia. So subscription page gadzirirai kupedzisa kuapply mabasa ekumapurazi ekuAustralia. Next week zviri kuenda kuTelegram handiti. Next week Tuesday Telegram you'll be having malinks emapurazi eku Ginger ane musikanzwa atofarisa zvake scratcha makauchamu. Ginger must go out. He's on time out. He must know that what he did is very wrong. Go out, Ginger. Mama says your mother says your time. Yes, he's on time out. He must go out.
Yes. Kana uchangosvika, kana uri behind, if you are new here, unodzokorodza kuona mavideo, go to YouTube, all the videos ariko from a cruise ship, all the topics that tiri kubata mazano. I'm trying to be a good girl, I'm uploading ku YouTube. So this video also, I'll try to upload it mangwana maskati ku YouTube zvakare. Subscribe, just be nice in comment section. They will help you and teach you how to subscribe. Personally, for me, I don't know how to subscribe because I'd never subscribed. I was taught ndindega ndakapinzwa mu page ne Facebook pa wakari creator for me, so ndindega ndakapinda without subscribing, so I don't know the process. Link ku Telegram, you can go ku video nandakaita nezuro, you will find link yekuenda ku Telegram. So ku Telegram you get my links 5 days after vanhu veku subscription vapedza ku apply. Anditi tinotanga kupa vanhu veku subscription because vanoremekedzeka guys, they sacrifice, they pay, they support me to be there in that page rakacreatwa ne Facebook. So I appreciate them, and Facebook always encourages me and teaches me to give them VIP treatment. So their VIP treatment yepano inodependa nezvatinenge tichiita. So kana tichiita zvemabasa ndo vanotanga kuwana malinki, vamwe vanopa hama dzavo and stuff, but they've got access to all the information that I do here first. So Canada mangwana aya ekumaprazi eku Canada VIP. Uskutraga missed the milestone. Uskutraga dear. I know some people, they don't want to scroll down in the comment section. Some people, they are just lazy to look. Unfortunately, no one can give you links on this page. I don't support anyone sharing links on this page because last time takazona maskama vakuya uzoposta ma links ekuda kubira vanhu mari. So I don't allow any links on this page. I accept the one that I put myself or the admin puts there. Without that, I don't want any links on my page. Ndinobva ndatobhana or kubloka. Anditi. So I don't support that. Pane maskama vanogadzira ma links obiwa. So ukazotora link rabva kuna someone harichi neineni kana ukabirwa, as long as risina kubva kwandiri zvazvako. Anditi. So guys, I believe kana pasina vanhu vasisina mvunzo tapedza zve kanana oro nanada mabasa ekumaprazi. Mangwana ndakutopa vanhu malink, vanhu vakutoapply. Vanhu kana vachinge vatanga kuapply maresponse akuuya, tichazopinda neissue yevisa sponsorship yacho kuti zvinoapplywa sei, zvinofamba sei, zvinodiwa. Asi chekutanga kuti vanhu vaapply mabasa. Kana uri kutadza kuapply, uri kutadza kusubscribe, hanzi kana uchishandisa Huawei ameno nemamwe mafoni hanzi haibvume. Number 2, kana uchishandisa Facebook Lite haibvume, saka haukwanise. Saka foni yako neFacebook Lite zvinokutadzisa kusubscribe. Kana uchida link rekusubscribe, senda message ku Messenger woti ndokumbirawo link rekusubscribe. Admin team inokubatsira. Anditi admin team will help you, and my subscribers, they normally assist mu comment section. Mukaona vane mabadge green ma subscribers, they help you, and kubatsira vamwe, you lose nothing. And I encourage you to share this live video. Everyone, if you can share, watobatsira mhuri kana zvako zvikaramba imwe family inogona kuenda. Anditi. And I encourage you guys to pray. I always encourage vanhu ku subscription page kuti musangotore malinki. Vamwe malinki vanogona kunge vainawo but hapana chinobuda. Why? Moyo. Anditi zvina Mwari mukati izvi. Kana paine munhu akakutadzira, I don't end my video ndisina kukuencourage ine shoko raMwari. Kana paine munhu akakutadzira, regerera kutsiva ndekwaMwari, nekuti ukasaregerera hauna kusunga munhu iyeye, iwewe ndiwe uri kuzvisungira upenyu hwako. Anditi kusaregerera, unforgiveness comes with bondage, comes with zvinhu zvakawanda. Vamwe venyu munoshaya kuti sei zvinhu zvangu zvisiri kufamba muupenyu. Kusaregerera. Wanikwa ucharegerera. Kuregerera
kunokuvhurira madhoo akawanda mukati meupenyu hwako, ende Mwari vanokuitira zvakanaka, especially when it comes to relocation. Relocation ihondo, hama dzangu, inoda kutsanya, inoda kunamata, inoda kuregerera, inoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Saka inoda kuti Mwari vakuzarurire madhoo, uliwe unofanira kutanga nekuvhura wemoyo wako. Vanhu vese vawakasungirira mumwoyo vavhurire vabude, iwe uvhurirwe mikana, uenderere mberi neupenyu hwako, urarame upenyu hwakanaka. It should be your desire kuti Mwari ndoda kurarama upenyu hwakanaka, Mwari ndoda kudya zvinhu zvakanaka, Mwari ndoda kugara pakanaka, but zvinotanga nekuregerera. So guys, I will be lying to you kukudzai kuti just apply zvatoita. It's not like that. It's a spiritual warfare. Unenge uchinamata, unenge uchitsanya, ukaona wana link unorinamatira. Vamwe vekusubscription vanotogona kuwana link zvikatotadza kuita, iwe wozoruwana kutelegram zvotoita. Why? Because mwoyo wako wakachena. Mwari ndimwari vanonzvera pakati pemwoyo, handiti? Saka ndiri kuona vanhu vane mari, vane vabereki vari kuUK vari kutedza kupinda muUK. Ndiri kuona vanhu vane mari, vane hama dziri kuAustralia vari kutedza kuenda kuAustralia. Ndiri kuona vanhu all over the world vane mari, vane zvese, but vari kutadza kutora hama dzavo. Why? Izvi ndezvaMwari. It's a spiritual thing. So you need to be very spiritual. Don't you worry about vamwe vanhu vese. Siyana nevakakutadzira, varegerere. Just forgive. Woti Mwari kuda kwenyu ngakuitwe. Ndipewo mwoyo wokuregerera. Kana uchiona zvichikunetsa, just ask God kuti Mwari we ndigonesewo, ndipewo mwoyo wokuregerera. 2023 ndoda kuti upenyu hwangu utambanuke. Mikana iyi ndiye 2023, hama dzangu. Kunouya mikana yakawanda isingane maqualifications, unotadza kupinda nenyaya yemapundo ari mumwoyo. Regerera vakakutadzira, ndezvepano pasizvi. Iwe focus neupenyu hwako, focus nemhuri yako, focus nevana vako. Whether ndi baby daddy, whether ndiyani, ita Mwari ndipei simba, ndoda unoshandira vana vangu. Mwari ndipei simba rekuti vana vangu vararame upenyu hwakanaka, ndigare zvakanaka, ndidyewo zvakanaka, ndidevelopewo ndichiri pano panyika, ndisati ndafa, nditi? So guys, I encourage you to pray. I encourage you to commit everything before God. But above all things, I encourage you to forgive. I encourage you to forgive, I love you so much, guys. I think I've done my part. Tomorrow, tinenge tiri pano with which topic? Canada zvakare, part 2. Tichitaura nezvei? It's a surprise. Ndakudzai matopic ameno, ndezvemaplumber ameno, ndezvemawelder ameno, ndezvemadriver ameno, ndezvemakera ameno. It's a surprise for you. Ndinowanika panapa between 4 and 6 p.m. Thank God this week my guests are kuenda kuside kwangu, ndiri safe. Ari kuenda usiku, but ndinombononoka sometimes ndikambobuda or whatever. But between 4 and 6 p.m. ndinowanika panapa. Izvozvo ndakuchimhanyira kunoita sei? Kunobikira mhuri yangu. I love you so much, guys. Ukaona phone yako ichinetsa kusubscribe, you can also use your laptop, you can use your desktop. Zvese zvinoshanda. Vane mabank cards musatye. Facebook is very safe. Inini ndakatanga kushandisa bank card rangu pano pa Facebook long time ago, and asandambobirwa mari. So Facebook is a safe platform. Don't you worry kuti unozobirwa mari. They don't do that. Pari safe. I love you so much, guys. May God bless you. Mwari vekudenga wakuitire zvakanaka. Inini ndaneta mazuva I cannot do my long videos. That's why ndiri kuita part. Ndikaita 1 hour kudai ndinenge ndadhamba, ndinenge ndaneta. So guys, I love you so much. I'll see you again tomorrow. It's a surprise topic. Canada zvakare, but tichitaura mumwe mukana, handiti? Kana tichinge tapedza zveCanada tichapinda mune mumwe mikana haipere, handiti? Tine vanhu vakawanda vari kuchema kwaisusu maelectrician, kwaisusuwo vakadzidza ndakakudzai mikana yenyu haipera, handiti? Ndichauya kwamuri, but regai titange nekune vanhu vakawanda. Handi tese takadzidza, handiti? Kune vanhu vakawanda ndokusina madegree, ndokusina madiploma, ndokusina macertificates. Makera nditopedzisira nemi nokuti mutori nemacertificates kaini. Mutori qualified. So guys, I love you so much. I'll see you again tomorrow with another interesting topic. Nemumwe mukana zvakare. And then ku Telegram, vanoda kuapply pane vabereki ndichazive kuti ndanani chete, kungoti handichisiri kumessenger. Pane vanhu vakawanda vaibvunza mikana yevana, sisi jini mwana apedza A level handina mari yekuti aende kuuniversity. Endai ku Telegram, kune malink
ekuaplya mascholarship. Handiti ndichakuisira futi mamwe malink emascholarship America, Canada, UK, Australia ekuti vana vaende kunodzidza. Handiti Charlotte Makwembere, welcome VIP page, welcome. Thank you so much for supporting me. Ndikukutumirai mamwe malink nhasi nekusubscription page. Guys, I love you so much. Vari kutsvagira vana nzvimbo, vada kuaplayira vana nzvimbo, anoti vanoda kuti vana vadzidze kumauniversity, vana vanogona vaivai. Ndichakutumirai malink kutelegram. Handiti aplayirai vana mabasa, vane ma-honors degree, vanoda kunoita ma-masters abroad, vane ma-masters vanoda kuita ma-PhD. Ndinokutumirai malink zvakare. Kana muri kusubscription ariko, ndinoramba ndichikupai malink, and kusubscription ndoramba ndichikupai mukana mukaenda papost yangu nhasi. Pane zvimwe zvandinenge ndawana like zvekuma-cruise ship zvakare. Ndinoramba ndichiposta even though takapedza netopic yacho. Handiti any updated information I will give you. Guys, I'm tired. Ndaneta. Bye-bye. Ndaneta nekugara, ndaneta nekutaura zvese. I love you so much. I'll see you again tomorrow. Comment section. Ndichazouya time 10 kana ndapedza kubika. Ndichauya comment section ndagambonozorora. Kana ndazorora ndozosimudzira. Ndouya kusubscription mbonipai maminutes bichana chambonozorora. Kana ndazorora ndozoya ndokuposterai malink. Kusubscription ekuAustralia ekumafamu futi. Handiti apply vanhu shandisai mukana zvisati zvatanga kubhadhariswa. Izvi munozviziva mazimba. Vakangondinzwa ndataura kudai vakutomhanya kunotsvaga kuti toita sei kuti tibhagure vanhu vari kuAfrica mari. Saka imimi mukandinzwa ndataura kudai, use this opportunity. Because mukada kumira 2-3 months zvakubhadhariswa izvi. Inei ndingokudzai ndakakupai ndikakuudzai sezvatanga kubhadhariswa. Saka shandisai mikana iyi. Vachati vouya havo vakomana nevasikana vanobhagura mari. Use this opportunity now. Subscribe, vanoenda kutelegram, do what you can so that you maximize the opportunity. Handiti musati maakurohwa mari. Regai ndiende kunozorora guys. I love you so much. See you tomorrow.